ngatoto kutotya kuwirwa ne roofing ngezveyanga yaita yanga ya guka guka mamwe mapuranga saka tangati totya tirimo kutoti inokwanisa kutoita kana mhepo huru yodi yodzika tirimo takagara. Izvozvi takudzidza zvakanaka. Roof yedu yakagadziriswa. Glass yedu yakapendwa zvakanaka. Saka izvozvi takufila bog kudzidziremo nekuitiremo zvimwe zvinhu tirimo. When we looked at the statistics after rehabilitation of the classrooms, we saw that a lot of children came back to school, and those who had hitherto not been to school started coming back to school.